Pamazuva mashoma adarika aya pane zvinhu zvakaitika. Alan Markham naFadzai Mahere vakasiya maseats avo vakaita zvekuresigna ndobva vaenda. So pakazobudikira mukomana David Coulthard wokubulawayo achibuda achitaura panyaya iyoyo achitaura kuti vakapa ZANU-PF maseats out of silver plate. Mashoko akatanga kungotenderera vachingotaura nezvozvo. So panapa hazvina kunyatsobata vanhu ava zvakanaka nekuti ungautaure kuti wapa iye munhu aresigna ati handichadi basa zvoita ndenge apa because kupa kungoti imi makungopinda like automatic win zvakaitika kumabvuku zvezvo but handisi kuti zvangu wakapuhwa mahara ndiri kungotaurawo zvangu kuti shabangu akazongobuda achibhaidza kudzungaira achiti ndakaita mistake yacho haina kuzocorrectwa zvakabva zvatovharana zvakadaro. Ndo yatingatoti munhu apuhwa one silver plate because hapana munhu akazouya achicontesta but zvatakaona zvakaitika vanhu vakacontesta vakatombotraya but kuti vachidzokera vanhu vemuzimbabwe vachadonzwa nezveelection. So nyaya iri panapa ndikudai so hashadza vanhu dziri kusumuka. Ndasangana former MP vane mashoko avari kutaura. So panapa ndasangana naye manyorwa yakaita nyaya papindula vakanyora kuti former MP Fadzai Mahere has categorically rejected Bulawayo Mayor David Coulthard assertion that she and former Harare MP Norman Rust Markham resigned from parliament on their own accord. Mahere and Markham, who were elected MPs for Mount Pleasant and Harare East respectively in the August 2023 harmonized election, resigned from parliament in solidarity with the party's former leader Nelson Chamisa, who quit the party abruptly on 23 January this year, citing infiltration. ZANU-PF MP Kelvin Mutimberenyoka was elected MP for Harare East, and George Mashavave, also of ZANU-PF, won the Mount Pleasant National Assembly seat in by-election held on Saturday 27 April, commenting on the article by an online publication asserting that the two parliament seats have now gone to ZANU-PF thanks to Sengezo Shabangu. Coulthard said Mahere and Markham surrendered the seats to ZANU-PF. But chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ava vari kuzviramba. Mahere akutaura kuti inini chakaita kuti ndisiye handidi kusara ndine bhazi risina engine. Visionary abva saka vision panenge pasisina ndo zvakaita kuti abva akati inini mukuru wangu wandinoteera wandinobhilivha maari akati haachada kushanda nebato reCitizen Coalition for Change. Ndicho chikonzero chakaita kuti iye naRust Markham vasiye zvigaro zvemuparliament umu nekuti vakataura kuti no hapasisina chetinenge tichiri kuita nekuti vari kuti party yakahijackwa. Saka kureva kuti ma-MP akasara kwavakasara nekuda kwenzara kana kuti zvimwewo zvikonzero unongoziva kuti vanhu vanenge vachingotumwa nenzara paZimbabwe munhu wese ndihasela unongoziva kana zvinongoitika even kana kumabasa kuna muZimbabwe anopinda basa pasina pabasa panonzi hapana chinobika anenge tobvunza kuti saka panobika panoitika madhiri ndo Zimbabwe zvaitori. So panapa these guys pamwe vakaona kuti hapasina madhiri mamwe avangaita here kana kuti chii ameno but vakangoona kuti visionary wavo hapasina kureva kuti vaibhilivha kuzobenefita zvakawanda kuburikidza navisionary wavo pakasiya basa. Ndo maresponse akadzotswa nana advocate Fadzai Mahere vachipindura mukomana Coulthard. Pamene muri Zimbabwe nyaya yakadai so iyi muri kuionawo sei ndangoya ndingoisira kwamuri.